Razara. Unomaona zvana ndichikudzai. Unomaona kazvana ndichikudzai. Iro racho rotopinda pai. Iro racho rotopinda pairi. Atokwana iwa. Zvimwe motosiya. Zvima bucket. Chima makaise muzvibucket. Ma? Apa zvinoenda pai. Zvinoenda pai mota yatozara mabhegi akawandisa yamodi. Kwasara mangani zvino. But lokuzviisa manje. Do you know kuti tikasangana road block ati tichamira uchiduruswa zvose one by one? Do you know that? Kuti tichaduruswa bamini imbotanga maro zvinhu zvake zvakawandisa mwana zvapera. Onai try kubvisa handisi tipoita sei. Bvisai try kutora izi bag iri. Mutire kuisa pamusoro bag iri tuone. Andi tuone kuti madika mina mberi but apa unotonzi 2000 kumabhazi apa. Kutakura luggage yatisina. Takutonochema futi kana kunyimwa. Tinokurodzoka nawo mabhega. Ndikutokudza. Tokurodzoka nawo but tadzoka tozopa uyu. Uya anana kumaisa manje nendo maisepi nokuti zveshu anokudza vanoto 2000 kuti handiti kuenda uchanonzwa. Ane mabhazi. Mami try kuisa bag iri pamusoro. Try kuisa bag iri. Ha luggage yeshu yakawandisa guys. The luggage is too much. Mabhegi atozadza bhira mukona bhutura tozara. Mabhegi mukona tibhutura zara guys. Hatichina pekuzvisa. Zvimwe zvine isai try kuisa monaki roro up. Iro zila monaki. Then icho zvibhegi zvidiki motira kuisa paanogara iye pa sit up. Harina chinhu. Kuma chana sina chinhu ndikuinde prisina chinhu. Guys, tikukumbirawo vasikana vava vedu vemukutiwo matiomesera please, matiomesera. Vaya vatakakumbira vemukuru vaya vakanga vane mari dzakaramba kubuda kumukuru chinzinga vaite update vaya. Please mara haina kuuya ipapa tiri kungoenda kufamba neFaith. Tiri kufamba neFaith. Gloria na Shamisa havana kuuya. Gloria na Shamisa havana kuuya vedu we anokwana here papo. Ende muchaona tiri mubhiza topinda netraffic cop murodhi muchaona zvenyu. Tichinzi burisai one by one zvodurudzwa patsinzi chinzi madrugs. Zvakawandisa unai. Unai guys. Nasa aputika matayo. Chine ichi begi chocho. Maya chichina pekupinda, choenda pai. Ha zvimwe siyasha. Izvi isai pa front bamini masechela isai panogara. But zvimwe zvichina pekuenda mune kwemo. Zvibuzokera nekumba unotora mapepa. Ndimbowanzofa kana famba nemotika ndimbofambe nemapepa kazhinji kacho. Hawa ndiomesera. Haya. Guys, tichange chingofambawo murodhi chingodaro. Anditika tichange chingodaro. Ko bucket rine. Mechi? Ko tina kuti siya mandiro nemakapu. Kundiro nekapu murumo kwakabuda noshandise. No, don't pay shan. This could have a problem. This could ziyama operation ari kunoko. This could ziyama operation ari kunoko. This could have bakubatsira because baba kuchanga tatu tukuzviita. Uyamchora nditora brumbra kwe. But my operation ari mu road ndizozviziva. Tichatanga tinonzi ese kune operation vanhu vakusipagula ma drugs nema private cars nechichichi. Ndopa totopinzwa busy baba. I mean, get on. Pakaipa. Aweta ndamuona kuti mwana wako kanyorova angafambe akadaro. Eta sei? Eta china? Aiwa kuweta cheka. Mubvise pambara chotuwana, mubvise pambara chodhepera chotipa betwa. Ruma moyo, atisi kuzviramba sezvo, but problem is tiri kuziya zviri kuitika maroad. We know what is happening maroad. Azvibetseri kuti mimi mukomende muri kokumchito anenge achizvinida, we know, but problem ndeyekuti tinopesera tawana mabhazi aenda. Zvinhu zvake zvakatinzi zvinotonzi burusai 11 zvikutugwe zviswe pasi apa. Because vanhu vari kutransfer kune vamwe vanokwanikwa vaine misoro yevana, vamwe vari kuwanikwa vaine zvimoko zvevana, vamwe vari kutransporta madrugs.
Saka tukuziva ende kubhazi muri kuona luggage yoka. Vanhu vakanga vaisa mari vamwe vaya havana kubatika. Mari dzekuramba nikikire yaye Wednesday. Ndakauya 2 times ndichikumbira kuti please guys, vakaisa mari vaya mari dzakaramba kubuda dzekumukuru inzanzi system yekumukuru yanga iri down. Kwanzi vaite update. Hapana, havana kuuya pamivhara yewindo tise ekoni. Havana kuuya. Saka muri kuona tishuka kumabhazi chekuti kune luggage ishi. Munozana kumabhazi guys. Kana musiri mu-SA imbomirai tikuza kutogara mu-SA toziva. Uchisha mabhazi neluggage yakadai anotonzi 2000 yatisina. Azvikonzi 2000 rands. Zvinhu zvacho zvakawandisa. Vanhu kumabhazi avaiti ndopa vanoita mari, vanoita mari nemaluggage. Vanhu kumabhazi avaite mari nenhingikiri nematiketi, vanoita mari nemaluggage. Handiti tinenge tine mere, muchaona. Muchaona mirai muone. Tinenge tichara zvatoziva. Chokuri kuzokumbira kwachona unotozonyara pamwe pachona. Check 820. Let's go and see. Anoona kuti nyaya inyaya yepangolini. Pangolini yakanga iri muprivate car. Saka vanenge vachitoti tine mapangolini. Vanenge vachitoti tine mapangolini kumabhegi uku. Isisina mapangolini. Vanenge vachitodaro. Kuti mune mapangolini imo mune zvinhu zviri illegal. Nokuti vanhu vari kusmagula kwete zvokutamba. People are smuggling things. Apanyikana ndichifamba murodhi handikwanza kutofamba nemapepa. Zvazviri zvaita mota mazhira kutodzokera mubantu mapepa. Because unotomiswa chete. Kazhinji kana ndichingofamba ndiri singu ndichidiva ngotasodeva ndodarika. Unototeverwa kunzi taona mabhegi mira. Bomira uburusi. Luggage kumabhazi mahwani guys. Handisi pamwe ane kamari kakaisa pasaidi. I don't know. Because luggage chacho. Wazomboona iwewe Rosa? Kana mbokutsvaga kana mbokufonderana? Aiwa, zvakanaka chose. Zvakanaka chose. So. Baba wangu vanonguveko Limpopo. Baba waya. Wakaenda kuZimbabwe? Vari kurwara? Saka kuZimbabwe kutoenda kunofambira nyaya dzakumusha. Well, all is well. Shatopera so Rosa. It's fine, my dear. It's fine, my dear. It's you and your God. God is watching. Will deal with you. You don't treat people like rubbish, and you expect to marry one of a favor all the time. We don't do that. Luggage yakaipa luggage handiselina here. Remwe ndendiri palive muchava wari kumabhasi mirai. Mirai mu ndendine chazviwira. Mari yavo iri pamabhegi apa vanhu vebaluggage haisi pamatiketi. Yemti matiketi ndemurungu yavo iri pamabhegi apa. Zvo pakatodzi kudai kusina kana vanhu vakawanda vari kuenda unohwasa unotsva.
tinotenda tombotanga dzokera kumba guys kunotsvaka kunotora mapepa kunotora license kunotora bhuku remota kunotora zvese kuzinanangozvifambira kazhinji ndinogara ndichifamba ndirwani kati tiri tunabamnini tichingofamba tisina chinhu atongozvifambira isu zvokufamba nemapepa titotata anorashika plus vanopasa mota vakatora tifambe nawo but apa tina kutozogera mumba vanotora kudzokera kuteni tinotora pasi William ai kuti ndikusanangurire dzokera kumasure William dzokera kumasure unotanga kuti 1 kuona kuti kusanangurire hai it's a long way, it's a long shot, it's a long shot. Elisi chikuru chero aenda mwana chero tikachema vhi atimemeripo mutazviwa here chima mchazviwa mabhegi atina pana panofura 10 mabhegi atina pana panosvika anofura 10 mabhegi iwayo chima obvious asi ndo nemabhazi ndoaziva nemabhazi monaki risina chinhu iro uda kurisa chi iro risina chinhu iro iro zibhegi rako zimonaki urina hembe zvatotanga zina chinhu dzawakapiwa okay wakapiwa nani wakakona pedu apa makaita henyu vasikana madiaries thank you madiaries ende vasikana madzimai pane timu redu repadiaries apa rakaona nyaya yepanapa vakanomupa hembe dzemwana ende kune dzimwe dzakakupostira handiti wazvona dzakupa neadress address nefone number saka mutauni kumarondera imi moenda musha kai usatoenda kumusha muchisvika marondera mutauni chekutanga musati mapinda mubhasi tanga wafonera avo mai avo tovatoningona tete vako fonerai mai avo nenamba vatitaringwa nefone obvious motanga mainda apo kosikwadzi mutauni imomo mudhuze motanga mainda po monokolekta hembe idzo andika then mozodakira maenda kumusha. Thank you madiaries pane vakamupa hembe dzevana thank you very much madiaries manje hamuchandiudzi kuti takaenda tikanopa musikana hembe but makagona zvisingaiti mufunge thank you very much denga rikurangarirei thank you very much thank you timu rasemeki rangonzwa rikangotsvaga kuti ari papi rikaendesa wo vakatora phone number apo vakagona zvisingaiti mari wakuitira zvakanaka timu rasemeki rakaita izvi. God bless you guys. At least preparation yamapi katokutsvagira mapamba jobi ya mapamba kune vakaunza akawanda sei achango zvakwa but you still uye wanofamba nekumsha munonodi wanobva achibhurukwa vakandipa manapki hatauri kau but mapamba anongodiwa akawanda manje anozati ukatishandisa pamba kwavanotorasha anotodiwa akawanda by 10 anodarika 10 petrodela asi 10 anodarika 10 kudai 12 imi and then iwe seki rangu iwe ukangoridza nobva ramba chiridza inozomira yega chomba mona kukata ungada kukata kukwana kukata kudaro kuda kuti tikuraya mndu asi kukata kona kuda kuuya kulane redu naye guys munoda kuuya kulane redu kusiya rake le kuda kuti nanga isu hazi takatakura Jayden na Jayden mwana mchichi lakini tomona ndiri pa stop sign ndakamira uyu munhu ari kuya kunoze ndaisa pandikuwanzana nambodla nakubuda kuseni zvondodzokera zviri kumba ikoko dendaziva ndodzokera nekumba ndagara ndati kuna anti vanonditirayo kana something chekufamba chimwe kana kapu chayaitisa muflast famba chimwe vamwe makombi vava ndo vamwe ivava
kwekwarara chadi ha zvokwarara anozoona kutamba at least chero ave kumba zvokuti kwai kumba anozodii ave kumba ake anozoona kutamba chikuru kusvika kudheni chikuru kuenda kumba anobatsirirwa kumba zvemabhegi ave kudheni anozoona todii nokuti mimba yasvika mimba yakwana inosvika iyo zvima atove mwana adomirira kubuda ndatove padhuze gamu ndatove padhuze ndatove kuda 3 minutes away chichakuta chobika ipapa chikatoti chatoitwa nyapedzwa pachina ndatove 3 minutes away nzara yakaita kuti rumba chai pamnini ndikuwafotera pamnini ndikuya kwai ndichambodla endagwadziwa zvisikaiti guys pamnini kuti pamnini ndakuuya kwai mai guru ndichambodla vari kutodla ina ndakudla guys iwayo inzwaiwo pamnini wenyaya vari kutodla ina ndakudla pamnini pindura nyaya dzenyu mutorambe makati kuindika mutoreka kudaira nyaya dzenyu panapa ndiri kumbodla vai guru ini ndisina kudla maitadza kudla makuseni ndandichimanyazve katononoka time mabasa aya anobuda netime kunodliwa makuseni ina ndigona kudla makuseni time iyoyo mai ndozvinonetsa boza musihasila ke ani andisasila mahasila anodla makuseni handitodli makuseni ndogona kutodzoka ndisina kutodya nditohasila iyo yatotocha ihasilingi isu todla makuseni ka boza tikabuda hatizvitoperera pamnini ndogona tobuda ndisina kutodla tikatodzoka ndifamba nemi kakawanda ndichinda wani pandoenda nemi ndichitokudza kuti pamnini pasina kudla ani muri kudaita akusi kudaita daiti chinhu ini todaita ikana handi daiti chinhu daiti chinhu mukati ina handisi hasila ini chaiye wamunoziva kuti ndokuendesai kumwe kunhu ndinokuda sina kudya ini kuti nisiro ndakarara ndadya light food muri kuona ukarara wadya light food makuseni ndofuma uchiwanzana ndakarara dadya light food pane mudhayari anzvanzi ndakusenderai 500 kuiwaleti yenyu SIS MELLY zvanzi muwedzere palapa nyaya endaita hake thank you very much iwaleti yangu right tatarisa waita hako mudhayari thank you tinenge tiri tose dhunduvare we'll be together once I'm trying to call you precious chiro ndiri kudriver saka handisi kwanisa kuti ndione call yachona because ndiri kudriver unless ndenda kutokata live ishi mina nditanga ndabuda ndimbotora mapepa padheni apa mbotora mapepa padheni totengera ipapo ndimbotora mapepa wani kufamba bamisira mtara nimadheri ndimbotora mapepa ndiyana dota ranini mburi sese
madiaries. Ndandichidya mutakura man. Akatozvimbigwa kuguta chaiko dumbu rakazara iri. Listas madi. Ana kutsamwa ini. Kondika kutsamwa makusera akadai so. Ndinako kamfana kangu aka. Kari kudongorera. Anzi murume akasungirwa Nyaya pangolini anga achizheta mazhete epangolini. Ndobva zvajamuka maiziva. Madhiri unongowana mamwe acho unyura chaiko. Aiwa andaguta zvamana munhu akaguta muda anotaura here unongovatawo umboye kumbozorora chaiko. Manje wawishi makuserana yepu ndakaguta ndisiye zvangu ini. Ndenda kutozvivatira zvangu tichita ndikuita. But others bore. Aiwa indadya kumba handidyire mbo kunogwa kumana. Aimi. Chimunipewo malove nemalikes tona. Ndigona kutaura nemi. Pa Christmas muna zvakaitika ndezvekuti ndakaenda kumugodhi. Maizwa kuzama munoiziva ye underground yekuti unopinda unohasela waiziva ndo yandakaenda iyoyo. Pozi munongo chida chikeshi maizwa indihasela maizwa. Saka ndakamborova chiraundi chandakarowa kuti nimondoto gaga maizwa. Unongo chingotsvagawo ma 1 2 3 maizwa. Saka handina kudza sisi bozi sisi vaizobaya live button. Bamunene vaenda kumugodhi. Unongoziva maskira acho maizwa saka ndakabva ndangoenda underground chinyararire maiziva. Because sisi venyika vanozonyanya kana unobayirwa live button yozaenda kumugodhi. Azodai so. Maiziva. Melody Sibanda unotamba ere mukunda mani ndodakara maningi payani nini. Ndakatogwinya. Vauya sisi venyika. Zvimomira izvozvo kuenda kuside dish kupinda ndiri pasi pamugodhini. Ndaenda kuside dish. Munhu mukuru akaita sei? Nai mimi ama. Ati Nyaya. Madhairi zvitondisa koti panapa. Mune mhosva ka? Handina kana mhosva ini. Zvitama. Ndingaita mhosva ini. Chitaurai na sisi yenyu. Mhosva inosikama bamini. Sisi yenyu arapa. Sisi venyika. Vane postgraduate degree in popotology. Tara shoma dare sanokurambira kumasiku kwangu ichi. Ebo. Kurambira. Kutira numero tichete. Patisia mvura. Amba sina mvura. Na ishua kuti ndine popology. Ishua. Kai bamni nonga chikure bali. Mami nga mami ndinye. Ai kunyeba bana. Kunyeba che. Mali makuwa. Ani makuwa. Ani ngatu kwa yangu. Kunyeba madari zanonyeba zvinhu zvisi serious. Takwenda manje. Joza uye wikamu mwari famba inesu. Nguti marodi zvakaita so. Takaenda. Marodi takaenda. Ndakabaya live button mabamni asingaonekeri guys. Guys munhu ngadle ma grapes skin inofarira nikumbotiliwe ma grapes farira kula ma grapes. Bamni nonga singaoneki. Andakudzai madhairi zvizvo. Rudi. Bamni munotizapia musingataura kuti ndipakati muna December wana chifa kudaro. Hani munotaura kuti ndiri kumboenda kwakati.
munongoinda chete just like that ngoti po ndakuudza madhaisi kuti ndakaenda kumugodi ndandakavaudza akada vakabaya life patana pamuninde vaenda pasi kumugodi kundochitsvaga mari boere ndinenjiza kwamuri bamini unondiudza kuti mukuenda kumugodi zviri nani ndenjiza kuti kwawigwa ndoti bamini vakaendawo pasi pemugodi kuti vapenyu ngatodongora kwete kungodisappear just like that kungodisappear kutoti munhu asi kuwanikwa kubvunza vanhu vese hanisi kwati ndambomuona kuti foni haisi kuita tikati yezvo zvakatanga rini nundaro munhu akabatwa ka munhu anofaka mazuva ano muchingoti munhu ari right munhu anonyura baba mukona kuti madhairisi avaudza tikuenda kujoburg vanotoziva anything chaitika vanzati vanhu vakanga vachienda kujoburg haikona kuti ziyo kuita mazuva waina musingaoneki vanini iya munotohlawa kaga kuda vanhu vachiurawa apa muna polisi makaramba kuvhura zororo muchitiko yadii kamuti mamuda kuti muomesera isusu madhairi gai muno ani imi nandiri muina nemi musingadi kuvhura polisi gobi ndozviendesa munenge munekeshe ani komune mandwana mutumbi wangu munowanika mwana waerika adokedu adoita adokedu ndikudriva muede ndonei muede mwana Eric uya Faith uya ukubira imari dzevanhu Faith ukubira imari dzevanhu Faith social media soka uye boda uye chibhela rutoda nezvangu ichibhela anziyo apene chibhela kwai mama enda kumijolo mama enda kumijolo mama inde ndofunga yeyo yudoyanga ineni yeyo ishibhela mazuva ano zvendegidzi keusiya ndakatoenda nezuro kumanai akatosvika kuma3 munhu anenge atoenda kumijolo ndakasanaekuma7 achidi kuita check-in kuma3 anga atosvika mahours makati 7 azvingaita bcause ndokuma 8 hours iko kati pazvinozikwana nebose hatisati amboendako takutongospeculator chaita kuna December ndinovari bami 20 nepassport ati haini charatisa passport ndosvika place musandityira sterei inenere place hamusi kuriziva zvakanaka ndikangoshedzera twe kwangu soka kuchipinga passport havaifariri kuchipinga passport havadi vanoda kunene kuvhura one kuzimaila kwamuri kuita kuchipinga havadi guys zvepassport adida zvokupinda nemvura apa kuvhura kwacho kakashizhwa fa 1.5 apa passport inoita 1. chiri kuhaika ichi hachisisoda kubhadhara chapirigwe nenyaya yemagaro ayo todopiwa lift nenyaya yemagaro magaro chigalo motikari yekambani kaune magaro nomirikwa moshaya transport wedu tuonde chete oita magaro unotokwira chete yane zvanzi these days kumabus they rape luggage. Let me know kana masvika kumabus SIS-MELLY. I'm pledging kubhadhara. There's a guy wandichatuma kwamuri mukasvika. Nyotora ini ndiani? Isingachise ndi Precious do Chirwa. Precious Chirwa. Popure. Precious uya ku WhatsApp. Ndezokangama nebakana. Uya ku WhatsApp. Uya ku WhatsApp.
wainda mai Jayden wainda mai Jayden uchauruplela kutodzoka here ndikwenda wakapfeka dress new one mai Jayden ukanotenga hembe rizuva mai Jayden but makala akupfeka manje famba manje waiti wakanganisa manje nemwana basi adi wacho wakanda tracksuit chai trousers chai ne t-shirt zveblack ungadi wafamba wakapfeka unenge uri comfortable nazvo dress nemwana newhite anosvika rari kake zvakwira zvakwira magaro hamusi kuona zvimudhara zviri kumhanya sei magwaro zviri kumhanya zviri kumhanya ya inyaya hamuna zvakanaka mukanga mune madhofre munoswera muchaika uripo unokudzwarani muchingonongedza mudenga muchidzisaba muchinongedza mudenga muchidzika kuita kunge chigara utombomisi memwana pangofuratira kudai vantomira ndowapedza vanhu magari vaya muSouth Africa magara apedza varume vedu vemuSouth Africa uko varume wapera nenyaya yemasipika emadhoti waya masipika ekusodisa mapaipi waya mapaipi ekutoireti mapaipi ekutoireti muri munzwa meridhongo ndonyaya dzaanoda idzi uyo uri kufara besuweji aunomira murodi utomirigwa utombomisi kuti yeye kana kudai sokuti izvozvo ndekudai chikumwe kufuratira toona nsr yamira ukuenda kuti uyakai hariye aduvedumodovediwe but zvimwe zvinhu zvinokuita vanhu so iwo magare vayashiwa shivatokosha kuzimbabwe cheku cheku kuzimbabwe cheku cheku kuzimbabwe cheku cheku masilekuna zvezvekuti masilekuni ada usilimu ndidiba mnini hakuchina kutoteka mapirisi ekumaapetito kuti vakuvaiti magaro iko ndikutokudza mnini iko zvesilekuni rinenge rikuzimbabwe rinenge ritosile asi rine magaro kuzigaro ndo riri kudlisa vazimbabwe zvimwe makuwedzerera ndikutotara choka ndivana vamunoziva kuharare vanodai vanenga unotongoita magaro kuti zvako zvinyatsobatana zvifambe vane magaro vese vari kutoti vari kungopa mamwe vana pressure paFacebook vane magaro vose mukavatarisa iyaye magaro mudhoto iyoyo zvionesa mudhoto wacho umwe ukada kuti vanogadzigwa mudhoto uyu kuteki uku apa utonoita mari zvodhura anoona uzonenge usinawo kamudhoto wacho maapetito acho anenge anotorawo time kuti anyazopika itai muchidya mapotatoes guys potatoes guys mudhoto wacho uite uzviredovi uzviredovi kuti usimbe unobva wabudawo mudhoto wacho uzova pazimu uri kunetsa chero kuno unongonetsa chero kuzimu uri kungonetsa zvoitwa heye slender havachazvidi vachadi zvemaslender izvi chadi zvemaslender kwaya kunzi mazangalewa iwo mazangalewa iwayo tomwa maapetito iwayo nemazangalewa yamutakuri saka uchada kuzodzoka here mai Jayden kana utoda kuzogara zvako Zimbabwe wombonditora passport kwakambouya sei baba vako varipi vari kuBotswana baba vako chi anokusvara komai baba anogara okay sandro vanga kudeedza kuBotswana ndiani akanga daro kuvainyeperei vaida kuzoshanda saka iwe kwasingaziva baba kwari kuBotswana asi kuSouth wamutizi kuenda usingaindi kunovaona ivo havanawo shungu nazvo
asi munototaura ku like mbotaura ini so vamwe vana vaninawo ko havasi saka mubva wauya kuno kuchigara ubva wasvikira vana sekuru ndotusakana bajeti right saka kubva pa wakauya unambodzokera kumba wakauya rini manje saka umbonozvara wakaita kujamba kutabhata jambing wakavaine mvura una malaicha ndivo vakabhadhara ehe saka kwenyu kana ukaenda kumusha handiti vamwene wako vamwene nani vari chu vagara chingori chu saka munogara zvakanaka vatiti avakura sei saka nenge chinogara vamwene muri mega pakanaka vanogara zvakanaka munogara zvakanaka saka otira vamwene wako kurima vamwene wako vane vana ungani saka vangosara vari tu unogara zvakanaka ufunge iwe wechinzwa manje upinda kuna vamwene handiti vamwene ndimai ukuteerera vamwene ndimai utona vamwene vanoti nguya ako kunoku handika panguva dzakafana idzidzi nguya kunoku ako tichatodya tidye tese vanotokuda saka iwe chika kuenda unotadza kuti kana wasvika pamusha papai waona kuti wave pamusha papai wagara zvinguva zvakati otanga kuda kuchinetsana navamwene pamusha pavo handitika iwe uri mwana ndimai vako the way awangochazoticha mai vako nditava vamwene vako nenzira iyoyo kana pasina nhasi hapana zviripo mose mongodya zviripo at least havana kudya nyama pachikoni pakunyima kudya zviripo mese handiti kuchindwa kunokupi kumunda kuditi indandara vamwene shamwari yako handikudzwa ndiona ti unotozofarira kugara kuzvoti unotozoramba kudzoka kuti iwe bajeti nachobva wapota chiya kuno indandara vamwene shamwari yako unozongoramba chiti kana vakati mugeusiku paya ndopaunoti aiwa nezvanditi but kana vasina kudaro chete aiwa indandara shamwari yako cheche uvape vachengedze chisikuru chave ichi Jayden ichi unochita zvinhu chita basa uchidii zvokuita mafriends emumaraini iwe kwausingazivi handifeste pakuenda kwaukuzivi sena nemafriends nokuti ndivachataka zvinhu zvaunga usingazivi zvomubaumu zvemusha umwe noumwe une zvawo handikunzwa chero kwenyu kune zvepo chero kwedu kune zvepo kumwe nekumwe kune zvako saka iwe uri kuinda uri semwana zvepo chero kai vanoroya chero kai kuti iwe hauzvizivi haunamboroyiwa handika usatomboita mashamwari ndiwana tozokuonesa ndepaziva pakaipa zvisingaiti ndiwana tozokuonesa zvinhu zvaunga usingaoniwe iwe just go there love yo vamwene tichesamai kana murume wako abude vatera ti mukadzi wako munhu uchayakabva kuvanhu chiyana neshamwari vamwene wako ngaive shamwari yako uchauya zvikadzi zvidiki zvinokuita zvinenge zvakuda kuti aushamwari newe hatiwana uchida kuuya tichizotapatapa chichikupamako usahwe gara pamba ipapo vanogadzira musa vamwene wako usvike kugadzirigadzira pamusha manake tuine marunzi kana pasina ipapo pacho pamunenge muri pavo zvekuti moita zviripo handiti moita zviripo chandoziva inini hakuna nzara kuzi dei vanga nenzara dei vakafa vamwene vako the fact yekuti vari kuramba varipo vanoziva zvavanoita iwe ungatonoona madhiri angatoita kuti kutengesa sei kuti kutengesa sei nichiditsisa zvimwe zvinhu kumusha ikoko uchiwane chikafu chitsvaga huku kuti mudye muwane huku dzekudya tsvaga huku chichinjisa chidiradira chidii muchitsvaga chibage chidii mufi nenzara uchatoona kuti zvekuti vakatadza ni redi
Etwaradza road kai kuZimbabwe. Tikupfuura takananga kunozichiko kumasvingo. Takaenda. Ndo road yekumasvingo. Vasikazivi kumasvingo. Ndamimenya kadzimole road. Samara tikuratidze imi. Munoramba muchingona. Tari pamwe muruda kuone wakati kuratidza. Yes. Mungadaro muchito. Vanodiziva vatete vanogashinoona kalive. But zvozvika zvinongwa moyo urutotsva kuda kuonekwa. Kuri. Nemadhari. For the wife for what? For who? Ngatichingokuratidza izvo. When I wakani. Nemoyo wese. Vasikazivi kuUK iyi road iri ndeyekuUK. kuUK hakuna marodhi akaoma. Takanaka kuShurubheri. Okay, ina marodhi akaoma. Ndikukoterekwa. Rodhi kuMount Cylinder. Mount Cylinder. Musada kundihwa. Mount Cylinder. Cylinder. Mount Cylinder. Handiselina murovinzi waya panapa. Sisimeli wakutokufamba ika panapa. Aiwa ine hadisi zvinonzi Mount Cylinder. Chance, I wanted you to aid. I pledged for baby's clothes since apiwa ndongompa mari na Julian But you pledged for baby's clothes and then what? Then Julian chinyanganya. you pledged ukadi Julian. Ukadi chizati unakwenda nasi nemanti. Ukaenda nemadhaipa akawanda nokuti madhaipa akatochipa kunoku. Kamasiya kunoku Zimbabwe atenge yuko. Kuzi mwana chazvarwa. Chada kumadhaipa akawanda kuti picha. Anoziva nhamo yake ndoona atakura chinhingirikiri, atakura chiupfu 5 kg chake cheupfu. Unoona pekutangira mafuta ake akadirigwa aya atakura zvayo. Ukuona rodhiva mimi maiona Ndizo takutosvika paExo kuita gomba maiwana murodzi sigomba marodhi ekuUK. akuchereka maimwana rodhi akadii Masvingo netara. Pakaipa. Akuchadi kuiwa nemotadiki kuno chokwadi. Hai road inopedza suspension. Hainopedza suspension zvisingatoiti. Toide zvamuchose. Toda kuenda nekuPretoria ndi. Haindofamba neN4. Nokukanduwe. Iri padhuze. Padhuze bandichiuraya mota. Padhuze hainouraya mota, haipa kuenda chokwadi. Asi apa tiri kusevhera ukadhiziri. Makaramba kutengera dhiziri madhayaris. Makaramba kutengera dhiziri. Kuramba kutengera zvenyu dhiziri. Tinati kuita tiseva. Tidzoke. Anogona kusvika nesika kujobi yangu tiri bari palunch tozoda data tichazosvika tikangopinderera Mahalis mudzi tozotanga kumberi kozi tichada data use wakutenga chedata chiri mobile chechi chidhongoro chacho.
That's movie kufilm market iri next to chicken inn. Zvanzi kublessa SIS MELLY nechikafu nema chicken inn kuno South Africa. Kune chicken inn kuno. Papi. Papi papo. Kune chicken inn kuno South Africa. Baby chicken inn. Mubvunzei. Ani makabata phone. Touya. Ngataure. Ndongotara zvefuti ndoya. Fodokiri. Fodokiri me. Nepapi papo flea market ipi yoyo. Send the location. Maybe Zimbabwe. Maybe Zimbabwe. I don't chicken in na. Kana kuri kuno South Africa send the location. Kana muri mjoni ndoshika. Send the location. Oh, mashingo. Mashingo. Sha kumashingo manje. Tukuya. Ndoshikako. Ndoshikako. Mimiga chingo chingotira. Unofana ntengera makasket chete. Tukusvika mimi. Kasket chete not much makasket. Mashingo takutosvika. Mirai baba. Tukusvika manje. Makasket chete nengwatopedza. Chi? Mas compara com você de Aiwa zviri. Zviri. Komni. Apa nokwakarwa zvako waya. Unongosima waya kuti ka 120. Uchi mai 120 usingazivi. Ndo zvarira matraka apedza road. Ama guys tukaenda kujobheka maizwa. Hatisi kuenda kumasvingo kwezi zvinoitwa sei kweze bhazi dzanonokerwa nengo. Zvekufamba sei baba? Dzungu. Dzatsamweni. Nzoda kudzima vanhu. Ipatinga vagadzira unai pamnini posa apa. Haiwa ngavagadzira road zvanyanya ati adzokine kuno pamnini. Haiwa kana. Adzokine kuno haiwa kana. Tuna ndiko ari baseball. Oh. Muri zvoide road. Awa suicide. Suicide cheche. Suicide straight. Tiri kuenda kuJoburg zamanje ziya zatanga tichitaura zvekuti tiri kuenda masvingo zaiva ziri zamajokes. Saka tiri kuenda kuJoburg. Tasenza zikuru. Thank you so much, thank you. Arara. Kutamba. Si yakadaro. Ya, mona chigwezi. Ngatisvike kuzheti rere clubers nemanyama shwadi. Tosvika. Boza tovachitripwa vari bose pamwe. Nhasi Tomsvikira. Zviriko. Bozi ndoda tsvaga zibhegi remekeup riya. Mazibhegi naimi mazibhegi emekeup aya naimi vanhu mazibhegi aya emavhiri anoiswa zvinhu nevanhu vanoita zvemamakeup ava nezvenzara anowanikwa epi naimi kuJoburg. Mazibhegi aya. Mazibhegi ari kudhura wena. Makacheka kuminimum. Marozi mari? Ari kudhura 4,000. Nemavhiri riya. Riri kudiwa zvekuchikoro kwashakira. Minimum yayeku. Yepagame. Kwete pagame, mani pagame inodhura. Endai yekumole. Maprices same shop ka. Same shop. Zvakafanira kuti ndai kugame yekumo yakachipa. Pana zindokudza aipo zindoziya mukwakona. Netimbosesa muJoburg munoima katochipa kuJoburg kwakachipa kako. But zviriko futi. Ndikutarisa kuti kwai chinowanikwa epi. Ende makeup ari mana izvibhegi zvezvo zvamoitisa mamakeup zvezvo zvemavhiri izvo. Zvowanikwa epi kuchikoro kako kana makaramba kujoina chikoro motokundwa kuti macertificates ranashakira vachiri vana vechikoro vakutoita makosa iye zvakutoita mapracticals. Ririyo sagwashure SIS MELLY akwanisa kutarisa WhatsApp ari kudrive. Vangatidzima tisati tada kudzimwa izvo. Ngavarapa. Panzi under 1.8. Upi? 1.8. Upi? Amene ndivhi. Kwanzi kuDragon City. Saka toenda kuDragon City. Titosvika Dragon City because zvandakaona kuna sepe ndakati rine mavhiri here vhiri. Rine mavhiri. Vhiri. Hombe racho. Kwete chiya chekubata nemaoko chiya. Kanzi kuChina Mall bid for 1,000 rand. Pamwe akati 2,000. But this angoti Dragon City. Atosvika kuDragon City hapana zvekutoita. Because kuna sepe kachisi kutombotangika hachisi kuita.
Ndisiita kutoitawo make up my mind. Hey! Can't wait. I'm to put some practicals. Kana practicals na make up ndenzera izvi. Saka sinenge chidzidzigwa ndeyangusha. Dzidzira face yangu ngadzidzira face yangu. Ndizinokuita sinisana diveta zvemakonto ameno tichikwe makonto ameno. Kondo. Ameno makonto ameno. Ndinenge ndichitotomba chita nezvinji. Yachipfuura ava vamwe voinda. Bye. Arikufamba kari paWhatsApp. Muna taro. Anga achimbotaura. Achinyevera vanhu. Ndikafamba futi stereki mai mwana Petro ino distroliwa. Tichishoma muno. Muchimanyire iwe. Mabhazi anofamba timetable. Bhazi anofamba timetable naro zvakanaka rinofamba timetable saka kwana nguva dzotosumuka. Whether rine vanhu vandarima. Rinomirira Pretoria. Asi nechakachagara tinanga Pretoria. Nechananga kuJoburg. Zviripo. Mugomba. Iro. Amana ndikakudzai zvadarura kulezi nhasi munofanira kutoseka chako mashura chako. Chakudzai. Chakudzai takata live. Utaurai kuti marote. Hama Tell me marote. chakudzai takata live. Asi upedze chano. Zenyi? Chano. Hama. Nai. Ya, zviripo. Azvazonyanya. Zvazonyanya. Azvanyanya. Ukaona ukapinda umwe unotokudumuka Unotogara. Kutodo. Karama utokudumuka chaiko. Ningwa mpinda uchimanyama, ukapinda uchiwaka shoma ino unomiriramo. Zviri ukapinda uchimanyama ndio unopinda mugombe mogara ino. Uzewo bvi otopisiwa nezvisata nezvi. Iri kumhanya siyana sangana nemagaya pakona. Pane chimwe chirodhiso cheko chinoenda kuSun City so chinokata nokusero kusaidronga naClassing ndaizvo chokata chinobudira mumajakani chiri right chinobudira majakani ndozvachoende nekuari baseport chinobuda mumajakani chichienda kuSun City so mastakira anoita mabhenzi mavehicles ikoko anenge akavhurwa akasvika achipinda mumabhotoro. kwevanhu vachifamba achiende pine ikoko Sun City anenge aisa kuGPS yobva yamerisana ikoko vachienda kuSun City kumafaro shortcut. Shortcut zvatoita izvozvo itirafo shortcut uri kuiona manje shortcut izvo zvayakaita dzinostaka zvisingaiti mota ikoko inenge yakanaka sezvakaita apa inosvika pakona so inenge nezigomba inosvika ichipinda mota kana iwe yatogona dzoka nayo majakani but pangori padiki diki chiti vakangatsika mukwese kuri right padiki diki kuti payakafa. Jayden, what's wrong? Chii Jayden? Wangu manje unojera mbuya anenge agava kusungirira musana uko manje ine handimboramba ani nemunhu wangu amana 13 years manziko ndine mukadzi wangu ndozorambana naizvo zvinenge ndashaya izvo manziko anziramba ndee ndafarisa kainini ipapa anziramba ndakaiswa mubhodhoro zvanzi kana marambana nemunhu wenyu ndiripo zvangu wagara wabhukisa madira atenda mukadzi wangu amanaka wabhukisa boys wagara wabhukisa application in advance decline let the rule varipo pasiticket that the rule is there on the ticket. SIS MELLY kosi kuitwa naShakira ikuita mari kuno inonzi PTI as almost 10k only for nails chete
zvinodhura asi ndokusvitisa kwavanoita handakuenchi adhisa chikoro ichi padiaries chititi 50% off vanhu vakaenda chikoro kumadairies vese ariko kwarobhadhira 5,000 kusvika wapedza course to try upa certificate iri international accredited ndakaichiadhisa chikoro panapa vanhu vaikuru ndikati kana uri kupretoria enda ujoina chekupretoria kana uri kukeptown ujoina chekukeptown same school kana uri kurustenburg kwavhurwa chikoro uya kunoku 10k ifonzana chite chakanada zvese gida ati chikoro cheche chikoro kwana manosa vanenge vachinyora unofanira kusiseka neveiwe chiti manosa zvona wandisa ngaitimbovereka kuti nekuti echi timboziva kuti masikini evanhu kwai akamira sei unototora kudzidza chekucheka takataura dai kuchikoro it's never too late guys to just go and join kuto kundone matsikwana wena matsona atozara pachikoro ipapo matsona nda zvinhu atozara vakadzi vakuru pachikoro ipapo atozara mazimbadi anonasota kanobhadhira 5k anoita kugwadzikwa kuti kubhadhira chii anogwadziwa but ikosi yeupenyu wako wese certificate inoenda kumacruise ship kwaunoshanda ikoko kana kuenda kuna Sweden unoshanda ikoko 5,000 chizokunzira mazakwatira emari. You must spend money for you to make money in future. Ranzo Cape Town chiri kupi? Chiri ko Cape Town andizosiyanga pachiri chepa ukuwa asaka zoya WhatsApp ndogona mupani pachiri chepa. Ngona necode yema diaries. Kana usina code yema diaries unobhadhara ichi 8k. Ranzo chikwanza kurustenburg chiri papi kona Rosa. Rustenburg chiri mtown tuko kutise neku Pick n Pay neku Shoprite hondo. Musoro. Pa opposite uniform center, uniform center. Chiko uniform center. Kunopindira mazimbabwe chechidzana AFM. Papo pa next door AFM. Kunopindira chechi emazimbabwe. Kunopindwa road street inopindwa machechi sterek Sunday town mo. Church Street. Church Street. Aiwa ndipo pa United Methodist ndo pa AFM 1 AFM 2. Church Street ndo pa ma church. Nigeria. Papo. Hayi ibo baya pa ngoma. Hiri. Cheche apa pana kuchiza madrums apa madrums achipinda apa ngakuti pinda tone power full system ndevapi vanhu vanonga achida kukesha zvekudaro ngoma ikeshi inoda kuna machapa mimi matendra ndiwo akakosha zvisingaiti kumapasta musangodaro pamini satana zvinhu zvakadaro muri palife toenda kuchechiswa zvinhu zvakuita kuma cheche mpiro wagara uri mubhaibheri kasi how do you expect a church to function without mpiro without matendra matendra afa kuti abvisiwe kuti cheche yamwari ifambe handiti rakaiti nyarara zvedu nyararai chokwadi chizivei but tikumutsara matendra ndingabva yaitei chichize mazimbabwe ndikuomera wakaita akabvisa matendra ndasvika pamari taura ichokwadi anotibvisa matendra ndasvika pamari imba yamwari munofamba muita dheko muchechi inoitwa nei kana pasina matendra ndiwaivo chechi inoklinwa nei kana vasina kubvisa ke can you guarantee kuti contribution rent and social visa can you guarantee that kwano zo clean up church ndiani anda kuno clean ndiani church koma gets nemvu Chitenda pa chito zvisisa panenge pa chito diwa chigame chekudiwa mari sendo tunati chigame chache marichi iwe Zona church game chemari but pane zvinhu zvokuti zvitori practical toziva kuti mari dzemupiro dzidzi ngadzitoenda dzinobhadhara nento matopedza ndimataura kuti apa chigame chino mutombochionawo zvenyu kana ndoreva kuti obvious chinoitwa machechi ponotoona kuti chigame chotsvaga mari kai chinotozozviona kuti every week just dzvarai chi tobvisa mari yerent tobvisa mari yemabasics emuchechi antika tobvisa mari yemalogistics emuchechi zvekuti dzvarai chii checho zvisingaperi kutsvagwa ina kusida kukura kwongodzvara kuzvova hombokurawo kazvionekwa kuti zvadzvagwa zvakukura zvodliwawo zvokana ungoidzvarai uchingodzvara zvisingapuri sida yemota ndenge mota aiwa ini manje pakusida manje pamuninika indosida zviri serious but handisidi kuchechi ramusikasidhi kuchechi ndinosida kumunhu anotoda ane nidhi yacho kune munhu ane
ndisina kuti ane need kusida bamwe azvina basa nasida kushishwa nasisa kusida kupi anomaona ndosida zvisingatoiti but ndikatoona kuti okay avo mai avo pane erap ndotoenda kunuti mai uyai pano titaure madhiri how can I help you ndotobetsera sida kusida ise kusidira munhu anoziva sit de kusida iwewe kusidira kuna mwari wako you sit to your own God. You don't sit to people and you don't sit for people. Ini saka ndikatoona izvozvo kana munhu akavata parodha ndine mari yangu ndotongomupa ndogona kuti mwari mukona chichi ndatobata 500 rand and 1000 rand yangu iyi ndochegumi changu ndachida kupa mwari saka ina ndikuoni ndakutopa munhu yakarira parodha tawane kudya onai munhu ari kumberi kwedu unoona ndatopedza ndatosida God knows kuti vafundisi vese zvavanotochisida vose unobva usida iko zvino havachabhadharisa kuti pai 1 chinipa mari vanotisida vachasawedze kuti sida iroro haunzi chinipa zvavaidhara ndivaiti 1 tipe mari andiona iko zvino manje havachadaro vanongoti handikuchaji asi unofanira kusida depending nedambudziko rako saka vanhu vakanamba dambudziko avo mahombe manje saka unonga kutotokesha nekutosidawo pahombe anomukona every week sida ndokuhasela andimaona iya isi hustling yokuba theft ndokuhasela vanhu zvekuba hustling ei mazimbafa mazuva apa mazuva ano achanenge ari maziguru kutizvo mazaya rodineri maona kuti iri leni rokubva rakatonyanyisa mustaka Sama amboshandirwa here kumapostori imi munhu asina kumboenda kumapostori ndiana kuti handamboenda kumapostori ndakashandirwa kumapostori zvikatoita hapana hapana chakaita vangoenda ngono mapostori anona naabhadharisi 250 kumapostori vakatanga iko zvino ndakaenda kudhara haakandibati ndakaenda kudhara dhara akare maida mafollowers kare mundisiye ndisana nomborikana neSIS MELLY diaries yacho nditofambirawo zvanguwo nditofambira nyaya dzemwana saka ndina kwakusina kana diaries nguva yacho leyo mapostori saka unozitenga mafresh book akuuye navo kuno nemachichi nematambo nemasoda nechiya mheno zvakangonda mafollowers dei ndikamafambira kanoita toikuma 1 million kana zvichiita kuti mafollowers auye nekufambirwa kadima toikuma 1 million vagodii kana vakaita 1 million unogona kuita 1 million followers ka asi ukaita live tichakaenzana nhamba kuita live nekuti 1000 people iwe 1 million followers ndazwakudzai followers ka asina mboramba nemafollowers ane ratio chainoindira dai mina nditaure mwana wangu wandakajaira andika kora obiti ane 6.7 million andika asante kana kaita live akaita vanhu live like kana asina manormal live ake masivana anenge ane 3000 people ashii balance. Let's be honest, 6.7 million oita 3000 people per life guys kana ndimiwo at least mna kana tofunga ku expect that panoita life anoita kuma 30000 vanhu per life ne number yano anayo 30000 at least vanenge vakamtarisa andiona saka anenge ane vanhu 3000 kana 4000 saka hazvisi kubalansa kuti muri kuona kweta munhu maybe anenge ane kana 2 million kana 1 million anaona akaita life anenge ane kana 2000 kana 1000 saka zvishandi chokwadi chakanaka kwaita chimunhu chinenge chine 20000 followers chikakubayira live bhazira pachichine 7000 people zviriko kana 20000 followers akabaya live chichine 7000 ndikufure chimuchi achirongwa notipinza mupotihol chifure
Kustaka. Kustaka kubamilika. Yebo. But that's the job beginning my daddies. Ngochi sa data zvichi go hotspot kana yapera nokuti chapera data irori tingoenda tose chisa I data zvoge sichipa mabayira charge that cut ayo chakata tapinda munenge Mahalis ndo Mahalis kai asatapinda tichiri kumapiripiti eMahalis wada kuona uka mapiripiti eMahalis oterekwa Mahalis oterekwa Mahalis lavasiroko kana vari kuda kuuya kweka vanenge vachida kuuya kumafuramepo paya kuchiuya kumafuramepo kumalodji kune zvimaactivity zvemhuka chichi zvimagame drive wataura kuti kuno kuMahalis kunoku izvo zvamuri kuona zvese izvi mana Lavas Creek izvo zvizvi muna Lavas Rock chichi ndokwazviri zvinizvi kunoku zvakaita vazikomba vanonge vakaivesera ndokwazviri kunoku imomu mukati imomu mumapiripiti imomu ndomazviri notouya kuno kutonyadza kufugwa nemhepo yako holiday paya weekend unongoita weekend away kunoku uya hadzi tione mai Jayden chimbodongorera yapatoni ada kumbona mai Jayden mai Jayden ende Jayden anonetsa vedu kwe vari kushungurudzwa nechikomana Jayden vari kumashure maiziva yadzoka vanhu ibu idzokile network yaundo network yajiwa neboterekwa yadzoka yadiwa futi yadzoka nemabhiza zvemablack horse zviya zvechii zvese kuno kuMahalis kuno kudukwa zviri vana Mount Grace ava hotel iri pazasi mukati muzasi musango imomo nechame mishara neshiri unogoda kutongoerekana wasangana nenyoka ikoko zviriko zvekuti unenge wapinda pamubhedha uchida kunorara ubva wangunodyiwa ikoko kutomudemba singaiti zviri kwe sikafunga mugabe paya paiti muri kundibvisa yenyu muchademba akambataura zviwa akati ndakubva chakaora chete akazvitaura kuda zvinhu vanhu vakapembera yanga inobatabemuzira vanhu vachindotogwa mapikiti ari pamapota dzemasoja asi vanhuka vachindotogwa mapikicha vane masoja zvisingaitiki vakakwira pamazigida aya mazidomfomu aya emasoja aya mazipfuta aya emasoja vanhu vachitogwa vakasunga kuti taya moda indaunori kukwira nhasi zimota riya togwa pictures nhamo izvozvi makanazi unorogwa magarosi akapera asi mazimbabwe ka mwara wenesu madiri atoita zvinhu soka tichizvipinza muna taisirevaka zvakaoma takazvipinza muna taisireva toga zvedu kufara kupembera kudii takuchemazve hatisi zvatoda zviu kwanzi kwa nyaya yemapostori ekuuk yakazopera sei anzi mapostori ekuuk nyaya yakapera yakazoperera kuzimu i1 yakaperera kuzimu i ndakaona simba yaijeka ndikabva ndaisiya ini ndakaona simba itora pane vakatobvisila masoja buyubva paya
munokatomitisa musiwo uya nemasoji ngufarira kuti ndatoga penya nemasoji akubva utonyengwa bva to imi pakaipa unogadzira kuti 1 kilometer unogadzira 1 kilometer kwaona ndingogadzira kusvika hanzi kwana mapurisa amene mapurisa apa chichi kuitika ipa but something is wrong. Yeah. Oh, accident dzakawanda. Oh. This is Mahalis. This is Mahalis, guys. Kataundi ke Mahalis big. We've just entered Mahalis. So whoever been watching, this is what we call Mahalis. So you can see there's a trial and everything is happening here in Mahalis. This is our roadhouse. From the pan to the fire, go iwe. That's my jumper with me. Eh? I ready. That's my jumper with me. You know, take a goja. Ano zvakaitika ipapo chaiko kwete kwete ndakashuka ndiri wari mumusinga futi kusakati atinoita zvinhu soka namutishi zviri ndatanga kurira futi pakaipa guys amen tongosiya kuna mwari zvonetsa izvo imaiva nemaipisa takuzvimba kudaro heya munotomaonawo asidza kumuona sei munhu anenge anawo anawo izvo totomuona nditine maziso muchatinetsa imi